Hey, Jazzman, muripera po. Ya, anditi majeremani anoti German never surrender. Manje sisi majeremani tinodedzera kuti Jazzman never kwate. Ndokutiko manje iko. Wangu kandokureva kuti kana Jazzman anenge ane chaanenge achidaka, haatombokwate kana ka1. Anotongogara atongoataka waibata. Ya, apa mapedzera yese manje apa. Sika kupa nhasi Jazzman never kwateni waibata. Majeremani. Mazinzere kuti Cheso Power akaburitsa. Maya, hazi Cheso akaburitsa baiwe, ndimake ngwazi. Unoda ngodziwa unoziya zvese. Alright kwacho, chitaura imimika vashakabu, isusu vapenyu takateerera. Iwe nkozi, hausi kutomboziva chinhu kana kuwanika. Takutokudza isusu tinoziva oda kupikisa, uri kuti chiko iwe. Cheso akaburitsa so hanzi imwe inonzi chiko, hanzi ramba harifi rakaita gwaya. Ndoyatoziva isusu. Iwe wega. Manje kwa bati yazidza unobhema idzi uchafa nembanje mufana iwewe. But Manix, manyarara ya boyere. Asa usikudowa kujoina chikwata chedu chema Jazzman. Maya ndiri bho zvangu. Iwe wega. Manje kwa bati yazidza unobhema idzi uchafa nembanje mufana iwewe. Siya mbanje idzi. Handina hangu mbanje dzandambobhema shamwari. Ndiri kutodhabhura zvangu. Ukudhabhureko kamusikana reko kamaemaji akawaitaimira kaikai. Apa waita kutya kana ukamhoresa. Vamwe uri kugaya kamango dzekwamedhanyere dzatakabva kuba. Wakazoudzwa nagarwe kuti vanoroya. Which is which, Jazzman? Shama wani. Ndiri kutongogaya hangu kuti ndichatozomboendawo here kuHarare zveupenyu hwangu hwese kana kuti ndichatongofira muno muruzevha. But zvako iwe zvakazonyanya iwewe. Saka uda kuedza unudza kuti chizvariro chako chese hausota mopinda mutaundi here iwewe. Gaya. Nezera rangu randinaro iri nehwapepe hwendebvu hwandinawo bhoye rako mana. But wakazonyanyawo kupuza kwacho Manix. Saka hausati wambokwira kana bhazi zvaro. Iwe shamwari, handiti pandaive grade 6 here ndopandakahwina discus. Ndikatozombokwirawo rori tichienda kumasports kumadistrict. Kureda kuverenga kuti wakaikwira kangani mota. Isatozive. Iwo Manix wakajera kayako yekuti nana bando mnana bruchus uchienda kuchigayo. Ninge chiri kana 200 meters away uko. Iwe wakazozinyanyawo futi. Saka manje kuHarare kwacho unokuziva here? Ndingatadze kuHarare manje nini. Ndokuziva saka ndiudze kuti kana uri kuHarare unenge uri kupi kwacho? Ndiri kumaflats. German, tiudze ka location yacho yaunenge uri. Sekuti kuno kuruzevha. Anti kune bhuku reyari kumakore. Bhuku rekwagora. Chichi saka imimi Rasbik kana muri kuHarare munenge muri kupi kwacho? Iwe siyaneni handichisadza kumba kwenyu ini. Kana usingazika pota uchidzidza kugara pasi. Maflats api? Because kumbare kune maflats, Highfields kune maflats, mutauni arimo, kuGlenora ariko, kwese saka iwe unenge uri kumaflats api? Amana inineka. Pfungwa dzangu dzatoo muHarare ndiri kutogaya ndichitorimo mutauni. Ndane staira so gaya ndine wani chinhu chiri pamwoyo pangu chandinotozombodawo kuita zvangu kana ndichinge ndapinda muHarare. Donanzi varume, donanzi rinonaka. Ndanyatsotenga zvangu 20 madonanzi. Ndanyatsoagarira zvangu pasi. Varume zvimwe zvese handina kana basa nazvo. Wakapusa wangu. Ini ndikanogara donanzi chinhu wanchatotanga kutenga iTV waibata. TV ndizo manje. TV yakapenga bhoizi rangu. Ende nyatsonaka kana wakanyatsoisa mundiro so. Saka guys, ndikutala ndega kapa.